pakatora papa kunzi Jesu akubuda muguta. But tinozwisisa kuti Jesu paakatopinda muJeriko pane minana yakatoitika kana kuti pane mamwe minana yakaitika. Ndo pakasangana Jesu nana Zakeo, but nina handina kuda kumhanya ikoko ndazotora pekupedzisira. As we are here at the end of year revival all night, zita raJesu amen. So zvichiriwonizvo kuti kune vamwe vanhu vanogona kutoitirwa minana gore rechitanga, koiya vamwe vanhu vanoitirwa gore riri pakati. But ndauya mangwanani ano kukuudza shamwari kuti zvechida zvakaramba mumasuro, zvechida zvakaoma, but mukupera kwegore ndauya kunotaura naBhatamiasi kuti zvako zvinoita shamwari. Chomodza ari pasaidhinewa kuti ndipei maziso emweya. Ndothimi yatoda kufamba naye kuti ndipei maziso emweya. Ndinonzwisisa kuti panoita maziso ndo chinhu chekuti uchida kuita zvese zvaunoda kuita pasina maziso hapana zvinobuda. So ndinonzwisisa kuti paita bofu riri kupiwa zita kunzi blind Bhatamiasi. Zita rake rekuberekwa ranzi Bhatamiasi, but pane zita riri kubereka pamusana pake rekuti blind Bhatamiasi. Zvechida pane umwe vanhu vandinotaura navo mangwanani ano vaakupiwa mazita kunzi rombe iro, kunzi dofo iro, kuiswa mumupanda 5 wemhuka nekuda kwesituation. But kuna Mwari vatauya naye mangwanani ano anogona kuchita zvinhu mukupera kwegore, anogona kuchita zvinhu mukubuda. Ndinonzwisisa kuti Jesu paari kufamba zviri kuti akakutobuda guta, zvechinoizvo kuti akapedza basa raakafambira muJeriko. So zvinonzi paita bofu rinonzi Bhatamiasi raizopota richibatwa maoko richizoenda kunogariswa paroti. Zvechida takati kuzvitarisa kwaona kune vamwe vanhu vakakutobenefita nekuda kwebofu, dawa raizoswera richipega mari. Ivo chavo chavaita vaikuuya kunibata ruoko vachiuya varigadzika roswera richipema, manheru vouya voritakura voenda kumba votanga kushandisa mari. Hama yangu ndikatikuudze mangwanani ano, this is the time yekuti uchitaure naMwari kuti zvangu zvakwana zvekushandiswa nevanhu, zvekuitiswa zvese nevanhu, kuti vanhu vari kubenefita newe. But this is the high time. Ndauya nenyaya yekuti ndivhurei maziso ndione. So zviri kuti bofu riri kugara mazuva ese riri panzira. So rinonzwa zhowe kana kuti mheremhere. Ndoparinobvunza kuti ko chii chiri kuitika. Ndoparinonzi Jesu weNazareta ari kuuya. Ndoda kuti muzwisise panapa. Zvinonzi Jesu weNazareta ari kuuya. But even for his own understanding, anoziva kuti hazviperi kuti ni Jesu weNazareta uyu mwanakomana waDhavhidha. Zvechireva izvo kuti ndimambo ndeweimba yeumambo. Kana ari mambo anogona kuita zvinhu nenguva, anogona kuchita situation nenguva. So ari kunzwisisa kuti yesi ndiri mofo but zvimwe zvinhu ndinogona, yesi ndiri mofo but kutaura ndinogona. Ndopaari kutanga kudanidzira kuti mwanakomana waDhavhidha ndinzwirei ngoni, mwanakomana waDhavhidha ndinzwirei ngoni. Izvi patinoda kuzwisisa chinhu ichi, paari kuti mwanakomana waDhavhidha ndinzwirei ngoni, vanhu vanobenefita naye vanomupa anza. Panapa pari kuuya anza at the right time but iri wrong. Unozviziva here kuti pane mamwe masituation ekuti unongoshira rubatsiro, rinogona kuuya rubatsiro but ruri wrong. Unogona kukumbira kuna Mwari wobva ufunga kuti Mwari wakupindura but usina meso emweya ekuona kuti this is the answer from God. Ndoda kuti uite challenge mangwanani ano. Bhatamiasi ibofu harioni. Vanhu ari kushedzera kuti mwanakomana waDhavhidha ndinzwirei ngoni. But pari kuuya anza, ndoda kuti munzwisise, pari kuuya anza yekuti nyarara. Iye ari kutaura kuti mwanakomana waDhavhidha ndinzwirei ngoni. So ari kutarisira anza ine mberi mukati, but pari kuuya anza yekuti nyarara. So zvinomupa simba zvakare rekuramba achidanidzira. Hama yangu pane mamwe maanza wakasangana nawo, but svika paunonzvera, svika paunoita maziso emweya ekuona kuti this is the right answer at the right time at the right place. So zvinonzi ari kunzi nyarara, but iye ari kuti mwanakomana waDhavhidha ndinzwirei
zviripo. So zvinonzi paari kudzinyarara ari kuziva kuti Yesu ndiri bofu, patinogona kudaidzira kukunda vanhu vari kutinyarara. So pane mamwe masituation aunosangana nawo, so usaperera ipapo. Pane vamwe vanhu kana kuri kuimba inonge iri department yako yekuimba, kana kuri kutaura inonge iri department rako rekutaura. So you have to be proud, you have to use your talent. Iye anoziva kuti handina madziso, but kuti ndiine madziso ndinofanira kushandisa zvandinazvo, ndinofanira kudaidzira. Kana ndadaidzira Mwari vanotiitira nyasha. So ari kuzwisisa kuti aiwa, I hear the mouth, I hear the voice, but I don't hear the eyes. So ari kudaidzira kudarika crowd iripo, ndava aneta nekubatwa rwendo achiuya every day, akudai kuzvifambira, akudai kusangana nemirana yake ega, achiendawo kwese kwaanoenda ega. So zvinonzi anoramba achidaidzira, ndinoti ndimhanye nenyaya yangu. So zvinonzi anoramba achidaidzira. Paari kudaidzira zvinonzi Jesu anomira. Jesu amira, iye anoramba achidaidzira. So pane mamwe masituation ekuti uri kutsvaga Jesu, so but Jesu atomira kuti apese nyaya dzako, but hazvisi kuda kuneta kana kuti amira, zvinoda kuramba uchiisa put no effort. Ndava Jesu anoti ndinobatsira vanozvibatsira. So bofu riri kuramba richidaidzira kuti zvakadaro Jesu ndinoda kuti ndione. Inzwa anza yaakuuya panapa. Maanza aya ari kuuya at the right time, panguva imwe chete. Ari kuramba achidaidzira. Ndinoda kuti unzwisise kuti Jesu Mwari anogona kushandisa vanhu vakakumaka kana kuti vanhu vakambokuti uyu nechibhungu nawo kuti wakunzire meseji yeropa mhatso yavo. Unozviziva here izvozvo? So zvinoda munhu aane madziso emweya, aane understanding. Ndinoona sebofu iri ranga rakaropa mhatso. So zviri kuti pamira Jesu ari kutuma the same vanhu vambomutinyarara vaya, ndo ari kupa kuti another message yekuti endai munomuti ise anokuda ati uya kuno. So hazvina kuperera ipapo, but Yesu anozwisisa because ukatavereka kuvhesi rinonzi papo anonzi fara ise anokuda. So anga yauya but yaane ngoni mukati, iye anodaidzira ichi mwanakomana waDhavhidha ndinzwirei. So anga yauya but anozwisisa kuti this is the right answer. Ndava yaane ngoni mukati, ari kuzvifara ise anokudana. So paari kuzvifara izvo zviri kumufadza waye because ari ise anokudana. Hazvisi kuperera pakufara. Paari kufara ndinonzwisisa kuti anga akapfeka bhachi. Zvechida bhachi iri rairepresenta kuti mapofu ndo anopfeka mabhachi akadai. Kune mamwe anopfeka magirazi, kune mamwe anopfeka zvakasiyana siyana. It's just a sign yekuti munhu uyu ane urema hwakadai. So iye paari kudzifara Ishe anokudana, ari kunzwisisa kuti pandakuenda uku kune ropafadzo, handifaniri kuenda ndiine bhachi reubofu, ndakufanira kukatanura zvese zvizaindinesa mumashure. So tiri kuti chinyama yangu mukupera kwegore pane zvimwe zvinhu zvaunofanira kusiya, pane zvimwe zvinhu zvinofanira kusara. Ndava yangu yanguka unofanira kuenda uchiziva kuti kune ropafadzo. So bhachi reubofu kana kuti bhachi remakuhwa kana kuti zvese zvainditevera ndakukatanura zvosara pano, ndakuenda kunosangana nemirana. So zvinonzi ari kukatanura bhachi, ari kunzwisisa kuti ichi chinhu handifaniri kuenda nacho ichi. Ndava kana ndaropafadzwa chisina basa, ndava handidaidza ndiye mushinda wari pari, ndipei madziso ndione. Chibodzi ari pasati nekuti ndipei madziso ndione. So paari kuenda ari kusvika kuna Jesu. Kuvanzi naJesu, shamwari unoda kuti kuitirei? Zvikanzi mwanakomana waDhavhidha ndinoda kuona. Jesu ndinonakirwa nemashoko aanopindura. Anoti kutenda kwako kwakuporesa. Amen chechi. Kutenda kwako kwakuporesa. Zvinonzi ipapo Bartimaeus akatanga kuona. Hazvina kuperera pakuona, akanzwisisa kuti zvandakuona manje zvakuda kuti ndichiite basa raMwari manje. Amen chechi. Kana wapiwa madziso haikona kudzokera kuzvinhu zviya. Ini ndandoshandisa tikona kuti paandakagara
nezvinhu zvaakainazvo dai akari munhu akasina kupiwa madziso emweya aigonoti paaisvinudzwa sokubata chindati nezvinhu zviri dai zvitori zvakare tinozozvishandisa in future use hama yangu hazvichadi kuteuka kana mwari wangu wapapadza chienda unoita basa raMwari chienda unoparidza ivhangeri yaMwari zvinonzi ipapo ipapo anopinda kutobatana nevamwe obva atanga kuendera Jesu achiparidza ivhangeri yaJesu padakuda kutonamata tine zvinhu zvishoma zvandinoti tinamate nazvo kana waropafadzwa naMwari kana wadava naMwari pane zvimwe zvinhu zvinofanira kusara so unofanira kukatanura so ndinozviziva zvichida tuma maindi tubudzi kumba kwenyonzi hakuna anoita mota hakuna anochata ndo mabhachi adauya kuti timokatanura mangwanani ano mukupera kwegore kudai tinokupinda 2023 takachena tisisina mabhachi kana ine ropafadzo inenge ichikuita kumwenderera so muupenyu hwako so pandinoda kunamata nesedaaauii toda kunamata kuti Mwari zvichida pane mabhachi andakapfekedzwa nekuda kwesituation zvichida kune mabhachi andakapfekedzwa nekuda kwenhamo so kune imwe nhamo yekuchika kuva so unoita topic munharaunda kuti apa panonowa nhamo papapa ndevenhamo so mabhachi ese newawo ise wamira so panyaya dzavo vari kuti shamwari fara uye kwatiri tikuropafadze so kamanani anotona my first prayer point ndekuti mweya mutsvene kana vandidaka ndane maziso emweya ndakukwanisa kunzwisisa kuti zvinonditenda kana kuti zvandaipfuva hazvichafaniri kuramba zviri patiri ndinofanira kukatanura so tinoti mweya waMwari so utibatsire mangwanani ano timokatanura mabhachi ehurumbe zvichida zvakatonyengeterwa kuti hapana anobata mota kwamene tomabhachi atiri kutaura kuti you have to believe that kana Mwari wakudana minana yakukuteerera so patina kutonamata tinomuimba kasonga diki tichipinda mukunamata sanganai nesu patinonyengetera sanganai nesu Mutsvene